kuti namai Nyati avasikuwirirana. Alright. Just because ave ne 2 months achinyimwa kumba. Kusangana watu zvakare muri Zimbabwe pano paZesty News pano patanga chimhanya news updates ezvinhu zvakasiyana siyana zvichange zvichipisa mumastreets esocial media. So kana uri mutsva, don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that patodzoka nemamwe news updates uchange uri pachizionera pamhino sefoja. Vadikani ndaenda kubatira nyaya yekupisa mumastreets esocial media zvaizvezvi inyaya yemudhara Nyati avo vakaparadzirwa imba yavo, vakuchema kuti vakaparadzirwa imba yavo nesocial media. So muri Zimbabwe ndatikumba zvanofunga comment section below. Mushure mekunge waona nyaya yatida kuisirai pasi muri Zimbabwe chakuisa video Nyati achitaura kuti dakuendesai kukoti kana muchiziti makangwara muchataura nyaya yenyu kukoti muri Zimbabwe. Much love, enjoy this video and tell us what you think in the comment section below. Bye. Because inini akandiudza kuti namai Nyati avasikuwirirana. Alright. Just because ave ne 2 months achinyimwa kumba. Asi toite vinonyimere. Toite vinonyimere. Zowatarisa maikuru wako. Ite vinonyimere. Sanzi 2 months. Yeah, 2 months. Sauno unongone ma-twins. 2 months asi 2 months wangu. Unongone ma-twins wangu. Saka kumtanga kwandakaita inini ndaifunga kuti pamwe munhu uya achatipushawo. Alright. Yeah. So iwewe pawakatanga kumpinzira waitonga watirasa side remaskids. Ndandakatarisa side remaskids kuti sezvo ari munhu akura muindustry anogona kutipusha. Alright. And then what happened? So after that Nyati akatanga kunyora message. And he was proposing me. Alright. Yeah. And then what happened? Then ndakamboramba. Because ndandisingabelieve kuti munhu ndiye here. Kama nhasi unomascammers akawanda. Saka kumtanga kwandakaita inini ndaifunga kuti pamwe munhu uya achatipushawo. Alright. Yeah. So iwewe pawakatanga kumpinzira waitonga watirasa side remaskids. Ndandakatarisa side remaskids kuti sezvo ari munhu akura muindustry anogona kutipusha. Alright. Yeah. And then what happened? So after that Nyati akatanga kunyora message. And he was proposing me. Alright. Yeah. And then what happened? Then ndakamboramba. Because ndandisingabelieve kuti munhu ndiye here. Kama nhasi unomascammers akawanda.